musarambe muchindibvunza zvemwana wanhingini apa chichamaita aiwa sechechi one nhunzi dzese dziri panze apa dziri kundiona right now. Tinokutendai nekuya kwamaita kuzoita by example pakuya kwabishop nedhola rangu ndire kuti mufundisi bishop wakuya mukaka pati apa bozi last time wakanga tsvuku cheche zvakatipirira chiniro chakanaka azviiti ndinenda kushorwa ndauyawo ne $3 yangu yokurukisa mabishop. Wonderful aiwa magonesa bozi papapa havachafara zvisingai kuma kuisa kuti ngaingogara pakaiyozopiwa secretary handiti ndokwanisa kuwapa. It's fine. Ngandine chiro ndavaigira this time handina kuvaigira mari ndavaigira something special. Okay. Let me look for it. There's a pen. Bishop wangawanzwa nemvura inopisa muchibikira bishop tea nemapisa akuri kuita mowapa futi mvura inopisa saka ndangoti this time aminoti inosvika Friday yakadai inosvika kufundisa kuti tingaita zvemvura nemagore ekuti 2 hours inenge yauye tinoendesa kwamudemeri ameno mazuva ano mudhi averi right kochimwe chacho right pachikafu this time tapachikafu right indavaigera ndapleja this domas rakabva kugweru last week ndandakavachengetera mfundisi saka domasi wanerunobikei so itu maviri aiwa ngatimboita serious mfundisi madomasi tu ankashandei kuya kwabishop kubika last time maimudemera nakubikira bishop kariseri inhingrini mvura dzavakabika chicha vakabika pati mfundisi tochangutongoita zvemubhaibheri zvekuti munhu anosacrifice achanacho sezvakaitwa naAbhurahamu angosacrifice mwana wake ega uya wanga anaye ega pamwe ndo zvamunazvo mufundisi mwana wake anga ainzango mwana wapi mufundisi ainzani mwana musarambe muchindibvunza zvemwana wanhingini apa chichamaita aiwa sechechi one nhunzi dzese dziri panze apa dziri kundiona right now aiwa mashaya kana dhuku renyu taikwanisa ndikuonekwa right now panze apa ndikuonekwa mashaya maketeni ekuisa musatsikitsira zveneimainingirini apa ndikuonekwa teledzidhekwa amizive mambendaumba kwamemudemeri aiwa tikundiwana memudemeri aiwa panotisora munoswera muri pafacebook ana brother ubeti mimi but right now hapana kana maketena tozokondinya meeting yedu aiwa hatikondinya chicha tinokondinyira papi tinokondinya mfundisi inini vanhu vakadaisa muchechi manguka tochokati inyaya yekuti mari hamuna zvenyu but 1.2 ka dai makatobvisa kudhara makabuda chichinhu chii chakadaro ichocho chechoshaya maketeni chokati